Isu hatirwi nenyama, Baba hatirwi neropa, isu tinorwa naSatana nemweya yerima. Isu Hallelujah, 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 hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinokudza Mwari naizvozvo zvatinovatira vapenyu. Tine utano, takasimba saizvozvo. Tinotenda kuna Mwari unotipa mumwe mukana wekumushumira, mumwe mukana wekumubatira saizvozvo. Inyasha idzodzo hakusi kungwara kana kuchenjera, asi inyasha dzaMwari dzaanoitiitira isu sevanhu vake kuti anotiitira nyasha nekutiwedzera mazuva panyika zvaanotiwedzera mazuva panyika otipa mumwe mukana wekuti titendeukire kwaari otipa mumwe mukana wekumushumira tichishumira ishe wedu tichishumira zvikuru sei pamusoro pekumuka kwavakafa, ushe hwekumusoro kudenga nokuponeswa kwavanhu vaMwari. Naizvozvo imi vana vaMwari, imi vaIsraeri vaMwari, makaropafadzwa kana muchisangana neshoko evhangeri yakadai panguva dzino, muchidya kudya kwemweya kwakafanira. Naizvozvo tafura dzemweya dzaiswa, kudya kwemweya kwawaridzwa. Naizvozvo vamirira vanhu vemweya kuti vadye zvomweya, kuti vakure pamweya, pakutenda kwavo kuwedzerwe, ndangariro dzavo dzivandudzwe, naizvozvo kuti vasimbiswe pane zvavari kutambudzikira. Ngatitambudzikirei pane zvaKristu, toregedza kutambudzikira pane zvenyika ino. Ndaa zvenyika ino zvinoguma, zvenyika ino zvinopera. Nyangwe makomo aimbova makomo, izvezvi akaondomoka akangova matombo akaungana. Paimbova nenzizi dzakapwa, hapasisina chinhu. Paimbova nemasvingo akasimba, paimbova noruware, pakafamba mvura chete, mvura ikacheka ruware nepakati, ruware rukatsemuka. Saka paimbova nezvinhu, hapasisina chinhu. Paimbova nevanhu kare, paizikanwa kwaigara vanhu kare, hapasisina vanhu ikoko. Ndaa vanhu vakapera, vanhu vakafa, vanhu vakapfuura. Saka pano pasi pezuva hapana chisingapfuuri kunze kweshoko raMwari. Naizvozvo shoko raMwari irori risingapfuuri ndoo ratofanira kubatisisa. Nokuti irori iri shoko ndo richatiponesa, ndo richatsvagwa kumazuva ekupedzesera. Zvimwe zvose zvatingaite pano panyika zvichapfuura. Vangave hama dzedu dzatiinadzo dzichapfuura. Taimbova nemadzisekuru akapfuura, taimbova nemadzitateguru akapfuura. Akatanga nedzinza chairo, wakapfuura kare, zita rake rakatokanganikwa kuti ainzani. Tinongoziva senemu ndeyatobatirira, tobatira nesenemu yekuti chamboko ndiyo yatinomhanya nayo mazuva ose. Pano patiri tinoibatisisa. Chimwana changu, chimwana changu ichi chichabatisisa senemu iyoyo, chimwana chakewo chichabatisisa senemu iyoyo. Asi kuti zita reakatanga dzinza, zita rake ainzani, rekutanga rainzani, repachitupa rainzani, wainamata here kana taiva munhu asinganamate, zvose izvozvo zvichakanganikwa. Munhu anenge achingoti aiwa ndiri wekwaChamboko, ndiri nzou kaini. Obva azvipa mutupo wekuzvikudza kwake kuti ndiri nzou kaini, asi nzou ichapfuura. Neiyo nzou chaiyo mhuka ichapfuura. Hapana chisingapfuure pano panyika. Nesuwo tichapfuura pano, evhangeri ndokuparidzirai pano, muchiti aiwa mufundisi ari kuwawata wawata ari ikoko. Eh, ndichatopfuura. Nguva yangu ichasvika yokupfuura. Kuwawata kwandinoita uku kuchakushuvira kuti aiwa dai aripo nhasi achiti Mwari ngaakudzwe nokuti ndichapfuura. Asi nguva yangu yandinayo pano, bhuku remeso riri kurekodha, basa rangu riri kunyorwa pasi naMwari kuti mukomana ari kuparidza ari kushanda mara chaizvo izwi rake pamusorosoro kuti shoko raMwari riparidzirwe vanhu kuti vanhu vasare vaine chavanobata nyange vachizopfuura. Mweya waMwari haupfuuri, mweya yenyu haipfuuri. Mweya yenyu ichanochengetwa kune nzvimbo ichachengetedzwa kwakafanira. Vaita zvakanaka vainamata Mwari, vakafira vari muna Mwari vachachengetedzwa kune nzvimbo yakanaka. Vakafira vari mukutadza vachitadzira Mwari, vachiita madiro aJojina pano panyika, vachiti handina kana bhosi pamberi pangu, handina kana shefu pamberi pangu, hapana wandinotya pamberi pangu. Zvose izvozvo zvichapfuura, uchanochengetedzwa kuHadhesi, kuSheori, uko kwakafanirana newe. Angave matongerwo enyika chaiwo achapfuura. Varungu vakabata ushe paZimbabwe vakatipamba paZimbabwe, asi vakapfuura ana Ian Smith vose vakapfuura, ana Rhodes vakapfuura. Ana Mugabe chaivo vakapfuura, ana Tongogara vakasunungura nyika vakapfuura, vakunzi mawar veteran ndaa vakapfuura, vakavakirwa marinda avo evanhu vakasunungura nyika, asi vose vari ikoko vakapfuura. Hapana mupenyu pakati pavo muzuva ranhasi. Nevo vari kubata ushe nhasi vachapfuura, hapana achararama nekusingaperi. Saka zvigaro zvinogarwa navanhu zvepamusoro izvozvo zvichapfuura. Chigaro charamba chiripo, asi iwe uchapfuura. Zvino kana wapfuura, pane imwe nhau yakakumirira yekuti wakabateiko pawaiva panyika. Ndedzipi dzawakabata pawaiva panyika? Waiteedzana nesirivhera nendarama here? Waiteedzana nevakadzi here? Waiteedzana nemishonga nekuromba here? Waiteedzana nedzipi? Vamwe vaiteedzana nedzaJesu, vachiteedzana neshoko evhangeri yekuguma kwenyika, vachiteedzana nekuti vanhu vatendeuke, vachitendeukira kuna Mwari, vabve pakutadza kuti vasvike pakururama kunofanira vanhu vanonzi vanhu vaMwari. Naizvozvo nguva iyoyo ichasvika yokuti pachashaikwa asiri mutsvene pakati pedu. Ndaichasvika nguva iyoyo pachangova nevatsvene chete. Vatsvene ivavo ndovachabata ushe naIshe wedu for 1000 years, vachibata ushe pamusoro naIshe wedu, korona dziri pamusoro pedu, tichigobata ushe pamwe chete naIshe wedu muparadhiso raMwari. Naizvozvo rufu rwechipiri ruchashayiwa simba pamusoro pedu. Ndatakakunda rufu rwekutanga. Rufu rwekutanga nderupiko? Rufu rwekutanga ndoo rwatiri rwuno. Rufu rwatiri nhasi, kufa kwedu kwatiri kuita nhasi, tikanzi ndafa pano, ndo rufu rwekutanga. Asi rufu rwekutanga zveshaiswa simba pamusoro pangu, ndainini ndichararama nokusingapere muna Kristu Jesu. Naizvozvo Ishe akandimutsa paachapeta nyika sebhuku. Ishe akandimutsa ndobva ndaona zviro kwazvo nemeso angu aya kuti evhangeri yandaiparidza iya yaisava evhangeri pasina. Ishe ari pamberi pedu. Ishe achiti, mwana wangu huya ndikuratidze dzimba dzose dzandakakugadzirirai dzekugara. Togoti aiwa Ishe, saka shoko evhangeri yatakaparidza ndeyazvokwadi, iyo inogara nokusingapere. Denga rese robva raita maungira kuti ameni, ngaakudzwe iye anogara nokusingapere-pere. Satani ozosurungurwa pa 1000 years ipapo, angauye neminana ipi, angauye nekuita kupi, asi hatife takamuteerera. Ndaa isusu takatambura pano panyika tisati taona Ishe, asi tikazoti taona Ishe, kutenda kwedu kuchasimbiswa. Naizvozvo hapana kana chingatizungunusa. Ndaa isu takararama munyika tisati taona Ishe, tikaenda kunyika itsva tikaona Ishe. Naizvozvo Satani nyange akamira pamberi pedu, tinomuudza kuti iwe remanyanga ibva apa, hauna simba iwewe, takakukunda pekutanga, naizvozvo hauna simba pamusoro pedu. Zvino nhau huru iri pakumukunda mazuva ranhasi. Vashoma vachamukunda muchinda uyu, vashoma vanomukunda muchinda uyu, vakawanda vakayeredzwa nemuchinda uyu. Muchinda akadzingwa kudenga, muchinda asina zvaainazvo, chingori chigunduru zvacho chiri kundururuka pano panyika, chichirara pamai pano panyika pabhini pano. Nyika ino ibhini, ndaa nyika ino iri kugadzira vanhu vakafa, ndaa vapenyu havararame pano panyika. Vapenyu vachazorora, nyama yavo ichadzokera kuvhu, yodzokera kubhini. Ndaa bhini rakasikirwa moto. Moto uri kupfuta izvezvi wakamirira zuva Mwari rachati zvapera, nyika yopetwa sebhuku. Kana ichinge yapetwa sebhuku, zvose zviri mairi, nyika nezvose zvayo, zvichaiswa mumoto zvogopiswa nekusingaperi. Hative tikaiona zvakare. Satani achatorwa, achabatwa iye, obva asungwa nemusungwa nemutumwa mumwe chete. Satani okandwawo mumoto. Satani haazofa akararamazve. Saka zvino togotya upiko akasika moto nearoda kukandwa mumoto? Ane simba kudarika mumwe ndianiko? Akasika moto ndiye ane simba. Ane simba rekubata Satani kumisa moto ndiye ane simba. Akadzinga Satani kudenga akamisa pano panyika ndiye ane simba. Ngaakudzwe Jehovha Mwari waIsraeri kubva zvino nekusingaperi. Ndinokudza Ishe wamadzishe mambo wamadzimambo. Neropa rake takaponeswa, nezita rake tinosunungurwa. Naizvozvo Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Ameni. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, azati ari Holy Ghost, nokuti haachizi chipoko, haana kurarama akafa, asi iye mupenyu anogara nokusingapere. Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi-peri. Nhume dzaSatani nemaantikristu ndo vanouya voshandura mazita aMwari kuti ataure zvimwe zvisizvo, voti ayehwa ka anonzi mudzimu inoyera, anonzi Holy Ghost, anonzi chipoko chitsvene. Vaida kuvhiringa vanhu sa confusion pakati pevanhu vekutenda. Zvino isu tinoziva chokwadi kuti hakuna Holy Ghost asi kune Mweya Mutsvene waMwari. Chavanotya ivo kumhura mweya, anomhura mweya haafi akaregererwa. Asi imimi munomhuriswa mweya, iye vachikumhurisai mweya. Holy Ghost chipoko, mweya waMwari akafa akamuka. Kwete, hazviziri izvo izvo. Vatendi, ziyai zvokutaura moziva zvekuita. Kubata kwenyu kakuve kune mweya mutsvene waMwari mamuri, ukwanise kuwanikwa muchinzvera zvinhu izvi. kuti zvinhu zvatiri kutauriswa navanhu ava ndizvo here kana kuti hazvizi izvo. Tisangova nharo, ndaisu hatizwe nharo, asi tinobudisa shoko evhangeri Bhaibheri. Zvikasaenderana nezviri mubhuku iri, hazviziri izvo. Ipapo aiwa tinosunga mabhandi ipapo tinoisa nharo chaidzo. Ndahazviziri izvo. Kana zvisimo mubhuku iyi hazviko. Kana zvisimo mubhuku iyi ndezvaantikristu. Ndaantikristu ari pakati pavanhu. Antikristu abude pachena achiti ndini ndiri pano. Asi Ishe akatiudza kuti tarirai ndakuenda kunogadzira nzvimbo dzekugara. Asi ka tarirai ka antikristu atori panyika ino. Akatouya atori panyika ino. Asi munodururuka everyday munoti munotanga hamumoni. Munofamba makavhara makavhara meso muchiita mapofu. Antikristu ari pakati penyu muchidya naye, muchifamba naye, muchipembera naye, muchienda naye kumabasa. Iye antikristu ari mamuri. Vakaropafadzwa vanoona zvinhu izvi, vakaropafadzwa vanoona kuti aiwa ka zvatakuitiswa panapa nemuchinda uyu hazvizati zviri zvaMwari. Ukaona pakuitwa minana isina maturo vachiita kuti hanzi zita rako rinonzi iwe rinonzi chimuti ndiantikristu iye. Ukaona munhu anokuprofita okuudza zita rako hanzi ndokuprofita zvekumba kwenyu okuudza zita rako okuudza adresi munhu iyeye ndiantikristu. Ndaishe haana kuprofita adresi yemunhu mubhaibheri umu. Ishe akaprofita zvokwadi, vakaprofita zvinobatika, vakaprofita mukadzi pachitubu, zvikanzi mukadzi iwe murume wako ari kupi? Mukadzi akati aina handina murume. Ishe akati aiwa zviro kwazvo hauna murume, saka ndakubvunza wataura chokwadi kuti hauna murume. Zvikanzi aiwa ka asi mukuziva zvose zvangu, asi muri muprofita kani? Ishe akamudzidzisa zvose akati chindipa mvura iwewe muchitubu ichi asi akanyimwa mvura zvikanzi izvo mvura yawandinyima iyi dawaiziva ari kukukumbira ndaikupa dzimwe mvura dzekuti ambofa wakaita nyota zvakare mukadzi akatendeutswa pachitubu akatenda kune zvaakaprofitwa akatenda kune zvataurwa nemunhu wamwari Mukadzi akava nekutenda akaenda kuguta akarodza hama dzake dzose zvakanga zvaitika. Hama dzake dzikati toda kumuona munhu iyeye. Ishe akauya, Ishe akavadzidzisa, vanhu vakatendeuka muguta iroro. Hapana kunzi hanzi take your car pano, hapana kunzi hanzi take it to receive, kwete. Ishe akaprofita zvinobatika, vanhu vakatendeuka nechiprofita. Ndizvo zvinodiwa chete naMwari. Hapana kunzi chibhadharai mweya, hapana kunzi chiisai ka tithe, isai ka 10%, bvisai ka mari, bvisai ka something kemunhu waMwari kuti akwanise kuya ikoko kubva kuchitubu, kwete. Ishe akatongoenda ikoko zvikanzi ndanzwa kuti muri kunditsvaga varume ndini ndaichitaura nemukadzi uyu mukadzi akati ndiye zvido kwazvo murume uyu akati unoziva zvose pamusoro peimba yangu ndiye murume uyu wakandiporofita pachitubu ishe akaita basa ipapo akatanga kuita basa akatanga kuparidzira vanhu muguta iroro vanhu vakatendeuka ndo zvinonzi zvamwari zvimwe zvose izvo minana yemadhirama yevanhu vari kutsvaga mari yevanhu vane nzara Ndiwo vanonzi maagents of the devil, nhume dzasatani dzazvokwadi. Zvino varume, tinokuparidzirai pano paJerusarema, tinokuparidzirai tebhanekari yaMwari, ndiyo iri pano. Tebhanekari yaMwari yakamirira vanhu vose kuti vanhu vauye kuzotendeukira kwairi, vanhu vanamate vari mairi. Areka yaMwari yoiswa pakati pavanhu, iyo areka yaMwari iri pakati peJerusarema saizvozvi zvandinoparidza, areka yaMwari iri pakati pedu. Ane nzeve kunzwa ngaanzwe zvoreva mweya pakereke. Tendeukai, ibvai pane kutadzira Mwari, itai zvakanaka, areka yaMwari iri pakati pedu. Tebhanekari yaMwari inotichengetedza. Tebhanekari yaMwari inotirwira kubva munjodzi dzose dzakasiyana siyana. Nhamo namatambudziko hazvina simba pamusoro pedu. Rufu chaiye haana kana simba pamusoro pedu pano paJerusarema. Tebhanekari yaMwari yazvokwadi. Kuparidza kutaura chokwadi kunenge kudada, kunenge kuzvikudza, asi chokwadi chacho chazvokwadi ndo chandokuparidzirai pano. Wese anamata muno muJerusarema, zita rake rakanyorwa mubhuku yeupenyu. Wese atendeukira muJerusarema, atendeuka nemwoyo wazvokwadi, munhu iyeye zita rake rakatonyorwa kubhuku dzekudenga. Handikuparidzirei zvokukupapadzirayi, handikuparidzirei zvokukufadzai imi nehama dzenyu, asi ndokuparidzirai zvokwadi yaMwari. Iyo zvokwadi yaMwari akatidziidzisa akatiudza pamweya mutsvene wake kuti tarirai. Areka yaMwari iri pakati penyu. Tarirai, itai zvakanaka, rambai muchifamba nzira dzakanaka. Korona dzamuinadzo dzichava idzo korona dzazvokwadi kumusoro kudenga. Fambai nenzira yakanaka, ndichabvisa kutambura pakati penyu, ndichabvisa zvose zvakaipa zvose pakati penyu, iwe Jerusarema idzo. Hapana ungarware pakati pako, hakuna angafe pakati pako, hakuna kana angati chipi nechipi chakaipa chingaitike muareka yake. Naizvozvo takaropafadzwa, vese vari paJerusarema vakaropafadzwa, vanoda kuuya paJerusarema kuzotendeukira kuna Mwari wazvokwadi, makaropafadzwa nemiwo. Mikova yedu yakazarurwa kwamuri kuti muuye kuzotendeukira kwairi saizvozvo. Kana musingade regerai zvakare. Ndapano hatisi kutsvaga vanhu tiwande. Kuwanda takawanda tichiverenga mbeva nemakushe adzo. Izvozvo hazvitibatsire chinhu. Pano toparidza shoko evhangeri yazvokwadi. Kuti anenge anzwa shoko evhangeri yazvokwadi kana iye ari mumwe wevakanyorwa mubhuku yeupenyu yekumusoro kudenga mwoyo wake uchanzwira iye kuti aiwa mwoyo wangu unopisa kuti nditendeukire kujerusarema idzva ndakawana pana amai vangu vakanyora zviro kwazvo kuti ndinoda kuya kuzonamata kwamuri vakati aiwa ndiri kure ndiri kujobheki ndiri kunana pretoria asi vanonzwa mwoyo uchipisa kuti dai ndanamata nevamwe ava pajerusarema Aiwa, tererai hama, muri kwamuri ikoko, shoko raMwari richasvika riri kwamuri ikoko, naizvozvo tichabata tese pamwe chete muri kwamuri ikoko. Nguva nemisi zvichasvika, nguva zichasvika yatichasangana tigobata tiri pamwe chete. Headquarters yedu iri paHarare apo, paHarare apo ndo pachaungana vanhu vese. Saka mukawana nguva munova muri kupi nekupi, kereke yaMwari ichaungana kunyika yeZimbabwe. Kwamuri ikoko Mwari akatiitira nyasha, tichasvika neikoko tosiya tamisa basa raMwari, muwane pekuungana muchinamatira muri ipapo. Ndo zvinofadza Mwari. Hatidi sirivhera nendarama yenyu, hamuna chinhu, hamuna chamuinacho. Izvo izvoko chokwadi ichocho. Tumari twamuinatwo mofungidzira kuti aiwa tinoda kuparidza shoko evhangeri kuti mugotipa imi tumari twamuinatwo twiko twamuinatwo hapana zvamuinazvo mbijana idzodzo dzamuinadzo makuzvita handima ana chivhayo kusvika mane mari dzana chivhayo ndokuti mutaure kuti tine mari Izvezvi zvamuri apa hamuna chinhu. Izvezvi pano panyika muri kutambura hamuna chinhu. Kambijana kauinako ikako hachisi chinhu. Ndava nezvinhu ndana chivhayo ndo vanonzwa nezvinhu ivavo bedzi ndo vane muromo unokwanisa kutaura kuti makuzotidyira mari dzedu kwete iwewe iwe hauna chinhu dzikama Pano paJerusarema hatidi mari yenyu, ndamuna chinhu. Isu hatina kufambira mari, hatina kutendeukira mari pano paJerusarema. Saka Mwari achingotiropafadza takadaro, hatirarami nekereke pano, asi tinoraramiswa naMwari wekumusoro kudenga. Ndiye anotipa zvekudya nezvekupfeka, ndiye anotipa nemabasa emaoko atinoita, ndiye anotipa nepfungwa nenjere dzese dzinoda kubata kwese kwatinoita. Ndiye Mwari chete. kwete kamari kenyu garai nako atinei nako ikako basa ramwari richavakwa naiye amene iye amene ndiye akavaka irori basa akataura akati pamweya mutsvene wamwari akataura akati kereke ine haingafi ikazungunuswa nyangwe nemunhu nyangwe nemashoko nyangwe nechipi nechipi zvacho hachifi chikazungunusa kereke ine ndaa midzi yacho yakadzika kusvika pakadzika dzika pemwoyo wenyika Obva wafunga kuti makilometers mangani osvika pamwoyo wenyika. Uri papi ko mwoyo wacho wenyika? Hapana kana akasvikapo, asi Mwari anotaura kuti midzi yekereke inei ndopaakasvika ipapo. Akavaka ega kereke inei, tebhanekari inei yakavakwa nemaoko ake amene nemweya mutsvene waMwari wazvokwadi. Mashoko amungataure, aiwa taurai zvenyu. Vangaite zvavangaite, itai zvenyu. Vamwe vanoshuvira kuti dai basa rafa, aiwa shuvirai zvenyu. Asi basa iri akariumba ndiye asingafe, ndiye anogara nekusingaperi. Nhasi mufundisi pano ndikuparidza ndikanzi ndafa nhasi, ndazorora. Mwari anditora ndaenda kudenga. Panomuka mumwe akafanana neni achingoparidza imwe chete iyoyo. Panotozouya mumwe akatooma musoro kutodarika ini pano. Achitokuudzai chokwadi kuti tendeukai, ibvai pakutadzira Mwari. Ndaa munoda kutadzira Mwari, hamudi vanokudzidzisai zvokwadi inodiwa naMwari. Munoda kuparidzirwa naanokubhabhadzirai savacheche. Vachikubhabhadzirai kuti mubude mari muhomwe dzenyu muvape iyo mari. Pano tinokuparidzirai kuti mutendeuke mubve pakutadzira Mwari. Kuti kana muchinge mabva pakutadzira Mwari mobva mava vana vaMwari moponesa mweya yenyu. Mweya yenyu ndiyo yakakosha. Pano paJerusarema mweya yenyu imi ndiyo yakakosha. Tikaparidze shoko rino tikave vaviri kana vatatu patiri ipapo Mwari ari pakati pedu. Mwari akataura pamweya mutsvene wake zvakare akati, tarirai varume imi vatatu, achidudzira machingura mashindi neni, zvikanzi tarirai varume, ndinokufananidzai navarume vakare saShadrach naMeshach naAbednego vakafamba vakaramba kutenda kunhema dzakange dzichiitwa, vakaramba kunamata vamwe vamwari vasingazivikanwe. Ndinokufananidzai imi varume nevarume ivavo. Naizvozvo pano hatitende nhema, pano hatiparidze nhema, tinoparidza zvokwadi yaMwari. Tasiyana nemamwe mapostori aya makajaira mapostori aya makakura muchinzwa nezvawo, vanoda vakadzi vakawanda wanda, vanoda sirivhera nendarama, vanoda kunamata vanhu venyika vane mari kuti vapiwe iyo mari. Kwete pano paJerusarema, kwete. Sirivhera yedu nemubayiro wedu nekorona dzedu dziri kumusoro kudenga. Ndaakatituma, haana kutituma akati muchapiwa zvokudya navanhu, kwete. Akatituma haana kuti birai vanhu mari, porofitai vanhu mozovatorera mari, paridzirai vanhu mozovatorera mari, kwete. Akatituma, akatituma nezvokwadi yake, akati paridzirai vanhu, ushe kudenga hunoswedera, paridzirai vanhu, tarirai nyika yakunoguma. Mweya Mutsvene waMwari zvakare akauya paMweya Mutsvene wake akataura shoko razvokwadi, zvikanzi tarira bhuku iyi yakavhurika yakaita saizvozvi izvi, zvikanzi uri kuoneiko? Zvikanzi ndinoona mapeji akawanda kune rimwe rutivi nemapeji mashoma kune rimwe rutivi, zvikanzi ndandizvidudzire pamweya wangu. Mwari akadudzira pamweya mutsvene wake, zvikanzi unoona mapeji akawanda aya zvinodudzira nguva yararama vanhu pano panyika. Mapeji mashoma unoona aya ndio unoratidza nguva yasara yavanhu pano panyika. Hapana anoziva misi kana zuva rekuguma kwenyika, asi Mwari wakatiratidza, vakati tarirai nyika yakunoguma, nguva yararama vanhu yakunopera. Zvino zvayakunopera iwe hama yangu, wakamira papi? Ukama hwako naMwari hwakamira sei? Uri pauri ipapo, bvunza ari parutivi rwako kuti ukafa nhasi unoenda here iwe? Mukafa nhasi unoenda here imi? Mai Izi ukafa iyoyo nhasi unoenda here nhasi? Ah, kanoenda. Akasari kaziva chinhu. Bvunza ari parutivi pako, tikafa nhasi tinoenda here nhai? Tinoenda here? Tiri patiri panapa. Kururama kwaMwari kuri matiri here? Rudo rwuri mandiri here? Bvunza ari parutivi pako kuti nhai ndine rudo here? Unoona here ndine rudo yose kuona kwako? Kwaona munhu anoona nemeso achadza kuona rudo ko kuzoti Mwari ari kumusoro kudenga. Vatadza kuda hama yako iri pedyo pako. Ungazoda Mwari wasati waona. Hama dzako haudzidi. Hee ndozviitira zvinhu zvangu ndega. Hee handidi vanhu. Haudi vanhu. Iye Mwari akasika vanhu akati wandai. Iwe haudi vanhu. Saka uri antikristu ka iwe. Ndiwe Satani wacho ka. Satani pake ndipekuuraya nekuparadza zvakasikwa naMwari. Satani ndiye ada kupedza vanhu pano panyika achikubayisa izvi macovid vaccine. Obva akupai zvirwere zvisingawanikwe kuti mufe chete. Tarirai. Mwari wakatiudza zvikanzi tarirai pachava nezvirwere zvisingarapiki. Mwari haana kuti ndichaunza zvirwere zvisingarapiki. Mwari akataura kuti pachava nezvirwere zvisingarapiki. Mwari aiziva kufunga kwaSatani. Aikangatokuona kufunga kwaSatani kuti Satani akane bhomba rakagadzira pamberi apo rezvirwere nematenda kuti vanhu varware, vanhu vapere pano panyika. Akauya neimwe pfungwa yokuti murume ngaarore mumwe murume, achiziva kuti pamurume nemurume hapafe pakatwa mimba. Akati mukadzi nemukadzi ngavadanane varoorane, achiziva kuti mukadzi nemukadzi hapafe pakaitwa mimba. Kuda kuparadza rudzi, kuda kuparadza vanhu kuti vanhu vave vashoma. Satani kuti afare. Chii chinoita kuti ave munhu akaipa? Chii chinoita kuti ave neutsinye hwakadaro? Mwari anopindura achiti, uyu mwana weutsinye, mwana wezvakaipa, hapana chakanaka chakawanikwa kwaari, inhume yazvokwadi yezvakaipa namarudzi azvo. Iye muchinda uyu, hapana chakanaka chakawanikwa maari, zvose zvakawanikwa zvakaipa, zvose zvakawanikwa zvakasviba. Hapana chakanaka chinowanikwa naSatani, hapana chakanaka chinowanikwa mudoro raakauya naro iri, akauya nedoro iri. Hapana chinowanikwa chakanaka mudoro. Akauya nezvinodhaka, zvimadrugs, cocaine, zvose izvo. Hapana chinowanikwa chakanaka muzvinhu izvi. Ringori rima nekufa nerufu chete. Mwari akakupai sadza. Munodya sadza moita matama. Akakupai nezvekudya akati idyai mombe. Iye akati idyai nguruve ndokuti munakirwe. Akakupai nguruve nemafuta. Nemafuta anorwarisa anopa kenza. Izvozvi vanhu vatatarika kuZimbabwe hanzi ti kenza yawanda vari kutsvaga kutesta testa kusvika pakutesta sadza. Vakatesta sadza zvikanzi tione kuti pamwe pamwe kenza ribva kusadza. Munoti vanhu vanotadza kuita kenza vachidya nguruve. Kenza iri kubva kunguruve. Nezvemacovid vaccine zvenyu zvamakabaiwa nazvo. Makabaiwa zvimavaccine zvakukupai makenza. Izvozvo vatungamiriri vakumhanya mhanya yeye ngatitestei kupererwa kusvika pakutesta sadza. Sadza tane makore mangani chidya sadza pano panyika. Sadza harina kutotanga nenguva nguva yave nehanda kasikana vasati atombozikanwa. Sadza rakada kudyiwa muZimbabwe. Ndo rakuteswa nhasi rakunzi rikuuraya vanhu iro. Kupererwa. Vanhu vachidya nguruve chete. Kensa dzichizara muvanhu. Satani achiita basa rake. Tinotarira yarume tebhanekeri yaMwari iri pano paJerusarema idzva. Nokuudzai chokwadi kuti mutendeuke, nokuudzai chokwadi kuti muponeswe. Siyanai nenguruve, siyanai nemafuta enguruve, siyanai nechipi chenguruve. Ndaa nguruve yakaipa. Nguruve haina kuipa pai pai pakaiswa madhimoni kwete. Zvimwe wakaparidzirwa risiriro newakaipa akakuudza kuti madhimoni ndiwo akapinda munguruve mukati aiwa manje akafa ngatidyei nguruve. Izvo zviri chokwadi. Chokwadi tinochiziva. Nguruve yakanzi pane mhuka dzekudya dzakanaka nedzisina kunaka ndedzipi dzakanaka dzikanzi nguruve haidyiwe ndeyekuti ndaa nguruve haizeyi nguruve haizeyi kuzeya kuita seiko kuita matumbu mairi seemombe ekuti ikadya inoti ikadya yomedza yesau yodzora yotsenga yodzorera uku yodya yodzorera yodzorera uku ikokoko ndokunonzi kuzeya namwari abva ati izvozvo izvo ndizvo zvakanaka kudya nguruve yakafanana nemunhu sezvakaita munhu pano kupinda nokubuda uku ndo zvakaita nguruve haizei zvinopinda zvichibuda naizvozvo anatomy yenguruve ianatomy yemunhu Vaidzidzira medicine vanhu vanoita medicine nhasi mukavabvunza kuti kana maakutesta maakutesta maoperation munovhiyeiko vanokuziva kuti tinovhiya nguruve ndaa nguruve yakafanana nemunhu anatomy kubva kumusoro chigurukuro kumaintestine low large and nemasmall intestine zvichibuda kusvika kurectum zvose izvozvo zvakafanana nemunhu imi mobva manzi nasatani ngatiidye inonaka ine mafuta kumwe kuitiswa kwacho zvimwe taiti vamwe kusaziya zvino nhasi wakuziya usabate nguruve ndatopfuura nepo evhangeri yangu haisi panguruve evhangeri yangu iri patebhanekari yamwari zvino mosesi wakatumwa namwari kunzi avake tebhanekari yamwari Tebhanekari yaMwari akanzi aivake. Apedza kuivaka obva aisa atari yaMwari imomo, obva aisa zvose zvakakosha zvaMwari, ndiro dzendarama dzoiswa imomo, zvose zvaMwari nemidziyo yaMwari yoiswa imomo. Kana yaiswa imomo, Mwari achaziva zvaachazoita imomo. Mosesi akati aita zvose, agadzira nenguo dzose dzitsvene, zvose zvaMwari zvacheneswa. Ndiro dzendarama dzaiswa, mwenje unopfuta nokubvira waiswa apo uchipfuta moto, zvose zvitsvene zvaiswa apo. Mweya mutsvene waMwari, mweya waMwari wakauya segore ukagara pamusoro petebhanekari yaMwari. Tebhanekari yaMwari ikazadzwa neutsvene hwaMwari zvokuti Mosesi akatadza kupinda mairi. Akagara nguva refu asingapinde mairi kusvika gore rasumuka. Mwari Mwari waenda. Zvino kana tebhanekari yaMwari iri pakati pevanhu, vanhu vaisafamba vachibva panzvimbo iyoyo kusvika kusvika mweya waMwari wasumuka. Kana gore rasumuka, vanhu vochifamba manje kuti yakwana nguva yekuti tichisumuka tibve pano tichifamba tiende parwendo rwedu. Rwaiva rwendo rwavo vachibva kuIjipita kuti vaende kuKenani. Mwari akati ndichakutungamirirai. asi ndichakutungamirirai kubudikidza tebhanekari. Kana tebhanekari ikasafamba, ima mufambe. Saka Mwari akataura nemuranda wake, akataura akati, Mosesi, ukaona ndiri pako, iwe haupinde paareka, paatari, usapindepo, usafambe. Inguva yekuzorora, vanhu vaizorora ipapo kusvika gore rabva ipapo. Kana gore rasumuka, vanhu vochifamba. Kana aa usiku, gore iroro nyangwe riri patebhanekari raipfuta moto mukati maro rikavapa mwenje nzvimbo dzose. Zvimafloodlights zvenyu izvi ringe riri gore raMwari richipa vanhu light usiku sezuva, vachiteedzera gore. Gore rikafamba rakadai so, vachiteedzera achienda ikoko, Mwari achitungamirira vanhu vake murenje. Ndozvinoita Mwari. Mwari anotungamirira vanhu vake nguva dzose. Zvino iwewe manje unotungamirirwa naniko? Iwewe tebhanekari yaMwari usina basa nayo, tebhanekari yaMwari isiri mauri, areka yaMwari isiri pakati pako. Zvino unokoshesa zvipi? Unokoshesa zvebhawa, unokoshesa zvekugocha nguruve, unokoshesa zvevakadzi vevanhu, iwewe unokoshesa zvemakuhwa, ndizvo zvaunokoshesa izvozvo. Tebhanekari yaMwari ubva wairasa, inokuchengeta here? Vanochengetedzwa naMwari ndeavo chete vanoraramira upenyu hwavo mutebhanekari yake. Tebhanekari yaMwari ngaivake pakati pemwoyo yenyu. Moenda kukereke yake, kutebhanekari yake, moenda ikoko. Pano paJerusarema ndo pane chechi yazvokwadi ichakupai upenyu. Ndo pane chechi yazvokwadi yakagadzirwa naMwari inofananidzwa neJerusarema idzva yekumusoro kudenga, iyo yakaonekwa yakashonga semwenga akachenera mwenga wake. Zvikanzi, tarirai, ndakatarisa mudenga kuna Zvakazarurwa 21. Tatoivhura Zvakazarurwa 21, denga idzva nenyika idzva. Totangira pa9 mukati. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe wakanga aine ndiro nomwe dzizere namatambudziko manomwe ekupedzesera wakasvika akataura neni achiti, uya pano ndigokuratidza mwenga, mukadzi wegwayana. Ipapo akandiisa mumweya kugomo refu refu, akandiratidza guta dzvene, Jerusarema, Jerusarema idzva, richiburuka kubva kudenga, kubva kudenga kuna Mwari, rine kubwinya kwaMwari. Chiedza chacho chakaita kunge sebwe rinokosha kwazvo, sebwe rejaspisi rinovhenekera sekristari. Ndo kereke ino, Jerusarema iyi, kereke yamazuva ekupedzesera ano, mazuva ati kurarama ano, mazuva ekupedzesera. Ndiyo kereke yaMwari yakazviumbira pano pamazuva ekupedzesera, anotifananidza neirori Jerusarema idzva rakaonekwa richibva kudenga riine kubwinya sebwe rejaspisi, riine kupenya, kupenya kunge krista. Ndo Jerusarema idzva ine yatinonamata ine. Ndine urombo kune vaya vanofamba nemakuhwa. Ndine urombo kune vaya vanofamba vachinyomba basa iri. Ndine urombo vanofamba vachinyomba Jerusarema idzva iyi. Ndaa Jerusarema idzva iyi haizi yamashimbi. Jerusarema idzva iyi haizi yamachimbura iyi. Jerusarema idzva iyi haizi yachamboko iyi. Iyi Jerusarema idzva iyi. IJerusarema idzva yababa yakanyorwa muBhaibheri mubhuku iyi muna Zvakazarurwa 21 pa9. Ndakaona mutumwa, vatumwa vanomwe vaino ndiro nomwe maoko avo akazara matambudziko manomwe epamazuva ekupedzesera. Akati, huya kunoku ndikuratidze mwenga wakagadzirirwa gwayana. Ine Jerusarema idzva iyi. Ah, saka munoti imimi ndimi chaivo, ko vakatanga kare, ko vakawanda. Kuwanda hakuna basa, asi basa rinoitwa ndo rine basa. Klasi yemadofo ndo yakawanda vanhu, klasi yekupedzesera inenge ine vana 50. Kuwanda zve panozivikanwa chinhu, kuwanda chete. Klasi yemashasha, saka uchiona pachikoro pachizopiwa maprize emashasha, ndaa mashasha anenge ari mairi vatatu. Klasi imwe inenge iri kana 1 2 vanorova chaizvo, vamwe vese angori madofo. Klasi inosunga inovhara madhoo nekusunga gedhi number last inenge ine vakawanda. Kukurumidza kutanga hakusiko kusvika. He, takatanga kare kare ikako, makaiteiko? Kare kenyu takawanda, kuwanda ndokudii? Vakatendeuka here vanhu ava? Vakabva pakutadzira Mwari here vanhu ava? Nokuwanda kwavo pamagaya izvezvi pakawanda vanhu, pamagaya kutaura zvino pakawanda vanhu. Vari kuenda kupi vese? Hapana kuri kuendwa. Paradhiko vari kuenda kuSodoma chete, kunotsva, kugehena kunopfuta moto, ndokuri kuendwa nevese vamagaya. Hapana zviri kuitwa zvaMwari paya, hapana kana zvekudenga zvinoparidzirwa, hapana zvekuti vanhu vasiye zvivi. Iye Mweya Mutsvene akanzi, tarirai, ndakunokukumbirai Mweya Mutsvene waMwari, achakuparidzirai pamusoro pezvivi, achakuparidzirai pamusoro pekuguma kwenyika, achakuparidzirai zvose achitora pane zvangu. Jesu Kristu haangaparidze pane zvake, nokuti zvake ndezvangu. Achatora zvose pane zvangu achikuparidzira izvo zvinenge zvasara zvacho. Ndichapedzisa kana ndichinge ndichiuya. Saka kuwanda zvireve chii? Mashoko andotaura hakusi kuzvikudza, asi zvokwadi yaMwari andokuudzai pachena. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva Mweya pakereke, kuti zvimwe mungaponeswe. Rega ndivhare shoko. Wenda ndavhurisa ndakuiverenga. Yavhura basa. Takatovhara tisati tavhura. Yavhura basa Exodo 40 34 number mukati kusvika ku 38 ichipera. Mavara makuru aripo, Mosesi unomisa tebhanekari 34 number mukati yoti. Ipapo gore rakafukidza tende. Saka apa anga apedza zvose zvaakanga arayirwa naMwari kuti aite, zvose zvaiva zvazvitsvene, asi hazvisati zvacheneswa nokuti iye muchena haasati asvika. Muchena akasvika pa 34. Ipapo gore rakafukidza tende yokusongana, kubwinya kwaMwari kukazadza tebhanekari. Mosesi akasagona kupinda mutende yokusongana nokuti gore rakaramba rigere pamusoro paro, uye kubwinya kwaMwari kwakanga kwakazadza tebhanekari. Zvino kana gore richikwidza richibva pamusoro petebhanekari, vana vaIsraeri vakapfuura vachifamba nzendo dzavo dzose. Asi kana gore risina kukwidza rikaramba riri pamusoro petende yokusangana pamusoro petebhanekari, havana kana kufamba kusvikira musi warinozokwidza zvakare vochitanga kufamba, nokuti gore raJehovha rakanga riri pamusoro petebhanekari masikati, nomoto waiva mariri usiku, pamberi pavose veimba yaIsraeri panzendo dzavo dzose vaitungamidzwa naMwari. Mwari ndiye aita kuti vafambe, iwe woteedzera kutaura kwaMwari. Saka iwewe zvaunoita unofanira kuteedzera kutaura kwaMwari, onzwa kutaura kwaMwari. Pano kutaura kwandiri kuita kutaura kwaMwari. Ukasatonzwa zvandiri kutaura panapa watopodzwa hama. Natsoteerera, uteereresese. Vakaropafadzwa vanotenda shoko yevhangeri yaMwari. Vakaropafadzwa vane nzara nenyota, ndavachagutiswa, nyota idzi dzichapedzwa. Vakaropafadzwa varombo pamweya, ndavachava vapfumi, ushe hwekudenga ndehwavo. Hama, isai Mwari pazvinhu zvenyu zvose, pane zvamunoita isai Mwari. Chaunofunga mumwoyo mako ngachitange charovedzera kuna Mwari kuti Mwari anoda here nezvinhu zvandakuita, zvandakufunga izvi zvina Mwari mukati here izvi, kana kuti ndakutoshandiswa nevakaipa. Zvinhu zvose ngazviiswe pamberi paMwari, zvinhu zvose ngazviiswe kuna Mwari. Kungave kumabasa, kubuda mumba chaiko wakuenda kumabasa, tanga wanamata kuna Mwari. Mwari vaineni, nditungamirirei, handei tese ikoko, moswera kachaswera pano, moenda neniwo ikoko, mofamba neni. Mwari anokutungamirira pazvose. Mwari, kana ndakutaura, isai mweya wenyu wekunzwisisa nokuzvidzora mandiri, ndisawanikwe nekubatwa nehasha kazhinji. Zvinonamatirwa zvose. Hasha dzauinadzo dzinopera, kuzvikudza kwauinako kunopera. Mwari, handidi kuzvikudza, ndininipisei Mwari. Shoko renyu ngarindirovedzere ndizvininipise, mweya wenyu ngaapinde mandiri ndizvininipise, ndisazvikudze. Ndaa ndikazvikudza, shamhu yenyu ingandirova sezvakaita mambo Nebhukadhinezara. Chete chete makuhwa ako aunoita anopera. Mwari, handidi kuti, handidi muromo unomhanya, handidi muromo unokurumidza kutaura, handidi kutaura kune zvisiri zvangu, kune kwandisina kuswera. Bvisai zvose izvi kwandiri Mwari. Mwari anokutungamirira. Hapana chipi nechipi chisingagonekwe naMwari. Chipi nechipi hapana chisingagonekwe naMwari. Zvose zvinopera. Isu tiri pano tatova nehasha kare. Hasha chaidzo, hasha dzazvokwadi. Kwete dzenyu amunotaura idzi maifundisi. Chaidzo idzo hasha dzokuti haipere. Dzakapera. Pasara dzashoma, dzahasha light. Ngativhare zvedu naJobho. Jobho 14, 1 to 22. Hama dziri kungofa, hama dziri kurwara, kenza iri kutora vanhu, Satani ari pabasa, rufu ari kuita basa rake. Asi pane zvose izvozvo zverima, chiedza chikuru chaizvo ndarima rikauya rikakwidza level, mweya waMwari nechiedza chaMwari chinouya chokwidza choisa imwe level yepamusorosoro. Rima nechiedza hazvive zvakaenderana so hazviite. Satani akauya akawedzera kuipa kwake nerima rake rikawedzera, chiedza chinoita times 2 kuwedzera. Saka chii chatingatye? Hai, ndogara ndichitaura kuti Satani atyisa, akadzingwa kudenga. He is useless that guy. Akadzingwa kudenga, akadzingwa, haana chainacho kudenga. Saka munhu akadzingwa kudenga chiiko chaanacho chaanondipa ini chaanondiudza inini? Hapana. Satani anooneka kunga uchenjeri kekushandisa vanhu. Kana ashandisa vanhu wobuda womira parutivi wobva wanyadziswa iwewe. Nyengeterai kuna Mwari. Mwari ndizarurirei zvakavanzika zvaSatani kuti ndione miedzo yake nezvose zvemabasa ake izvi kuti kana ndazviona ndizvikunde. Vakawanda vakakuturwa naSatani. Kuturwa kutubheu hakuna munhu. Afundisi. Aprofiti. Vose vaevhangeri vainatsa kuparidza evhangeri vakadhorwa vese naSatani. Satani anotsvaga weak spot. Weak spot yako ndeipi? Mari here? Anouya kupaka mari obva ona kuti hanei nemari, anokupa mukadzi. Bheu akusisina. Akapiwa mukadzi zvavharana. Ngirozi dzekudenga dzakamira dzakatarisa dzakapeta maoko dzichizunguza musoro kuti ah, so so Mwari angaipete seiko nyika iyi vanhu vachikundwa so zvakadai navakadzi tanga vatanga kusikwa nhasi malatest model ane manew features nemaextra features ane AI varipo here vakuti vakadzi vanyowani vane AI artificial intelligence yamazuva ano pamwe pane vamazuva ano vane AI vasiyana nekare vasina AI vane malatest model dzangobva kuburwa dzacho dziri kupisa ngirozi dzekudenga dzakapeta maoko dzakatarisa vachitarisa time kuti yakukwana nguva yekuti nyika ipetwe vanopa pukunyuka here vanhu ava vanozunguza musoro vachiona vanhu vachitorwa nevakadzi veai vanhu vamwariwa kereke ichiparara vanhu vatsvaga mari paridza nhema porofita nhema achikokorodza mari mukereke vatumwa kudenga vachizunguza musoro kuti zvino mwari anoipeta seiko kana zvakadai ishe akasiya ataura kuti tarirai ushe hwekudenga hunoswedera nyika ino yakunoguma antichrist ari pakati penyu asi havasi kutombomuona uyu Vatumwa vakapeta maoko so vachizunguza musoro. Ah, kunzwira vanhu vatsitsi. Ndaa havasi kuona zviri kuitika. Mwari akati aiwa vana vangu vapara nokushaiwa zivo. Zvino ndovapa seiko zivo? Zvikanzi zivo ndichavanyorera magwaro mubhuku iyi. Ndovapa vanhu vanoparidza kubva mubhuku iyi. Mwari akaisa vaparidzi pano panyika bhuku iyi. Mwari akati, tarirai ndichaumba kereke yangu paJerusarema idzva yekumusoro kudenga, ndichaisa pano panyika, ndichaiti Jerusarema idzva ichafananidzwa neiyo yekumusoro kudenga, ndichaisa vaparidzi vangu mairi kuti vaparidze shoko rokuponeswa kwevanhu pamazuva ekupedzisira. Saka tiri pano tiri kukuparidzirai mazuva ekupedzisira, asi imi hamunzwi, hamuteereri. Mukasatoteerera pano paJerusarema richiparidzwa, mune nhamo imi. Mukasatoteerera vaprofita vanokuprofitai pano paJerusarema mune nhamo iyi. Ndava ikoko kwamuri. Dzingori nhume dzaSatani. Vakawanda vacho mapofu vanoteedzerana mugomba. Hapana kuri kuenda. Zvino tinokuudzai chokwadi varume kuti ndiyo inguva ino yekuti vanhu vabude pachena. Musava semarwaivhi. Hamuzi marwaivhi. Dai Mwari aida kuti vanhu vaite marwaivhi aisa pachena makanda anochinja. Asi edu haachinje makanda. Mwari haana kuda kuti vanhu vake vaite samarwaivhi. Anoda vanhu vake vabude pachena. Vanhu vamire chaizvo vasunge zviuno zvavo sevarume. Ndaya yekuti vakadzi vatadzei varume, problem ndimi varume. Saka mune nhamo imi varume, munoita kuti vakadzi ava vatadze. Nhamo dzevakadzi idzi dzichaiswa kwamuri, shamhu dzevakadzi dzichakamurwa, dzimwe dzichawanzirwa kwamuri. Ndaa ndimi ndimi rinokonzeresa kwese paitika chese, haushayi murume ipapo. Mukadzi aita boyfriend inhau yemurume, murume ndiye atanga izvi, aada mukadzi wemunhu ndiye atanga izvi. Paitwa robhari varume, pabatwa ngunzi varume, papazwa mudzimba varume, paitwa handei kuhondo hondo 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 varume, 2030 10 tiripo varume futi ivavo havazi vakadzi varume. Saka imwe varume ndimaisa nyika upside down, nyika maisa upside down, vakadzi akangondururuka awo nekubatanidzwa muzvinhu zvisiri zvavo. Saka Mwari akati imi vakadzi kuponeswa kwenyu imimi barai vana mochengeta kutenda kwenyu, barai vana nevarume venyu chaivo, kwete nemaboyfriend, nevarume venyu chaivo mota vana morambira muri pakutenda muna Kristu. Izvozvo chete ndizvo zvakuponesai imi vakadzi. Ndaa problem varume ava vakaisa nyika upside down. Adamu akatukisa nyika. Pese paunongoona problem pane murume, murume is a problem. Corruption, murume anenge atanga nazvo. Kuna mukadzi anotanga corruption, hakuna. Corruption inotanga nevakadzi, nevarume. Vakadzi vanozongoteedzerawo. Problem murume. Udza murume ari paside pako kuti iwewe ndiwe problem iwewe, ndiwakatukisa nyika. Hey, vakatukisa nyika. Eh, zvino vada kuti vakadzi vese vaende kunotsva. Ivo varume ava. Ndikandimhanye nayo ndipedze. Jobho unokumbira kuti Mwari amunzwire tsitsi nokuda kwokutambudzika kwomunhu paupenyu hwake. Munhu anotambura pano panyika, munhu anotambudzwa pano panyika. Hanzi ndechipiko chinhu chakararama pano panyika nguva yakare, chararama pano panyika panguva yakare, chikatakura zita racho, chikararama nezita racho, asi icho chakafa kare. Chii? Chii chinhu chakararama pano panyika chakararama kare asi chakararama kare chakafa kare chikatakura zita racho chikararama futi chikatakura zita chikararama futi chii? Munhu imi handiri kurarama panapa handizi zvazvimba kutonzi mai Chamboko baba Chamboko vati munovaziva sekuru Chamboko munovaziva amuvaziva asi matakura zita iro ratorenyu zita iro mai mfundisi Chamboko matakura na Chamboko amusingazive Chamboko ararama akurarama mamuri izvezvi Chamboko amusingazive imimi mwana wenyu achatakura zita iroro ogorarama unaro zita iroro imi mobva mafa mugopfuura kamuzukuru kenyu kamwana kake uyu kogorarama une zita iroro imimi matopfuura kare kamuzukuru zukuru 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 nyina kogorarama une zita iroro kutozokanganwa kuti ah tete mhoo naambuya vedu ainzi mbuya maifundisi chamboko kutokanganwa nezvavo zita richaramba richienda asi vanhu vacho vakafa kare saka zvinotidzidzisei izvi zvinotidzidzisa kuti mazita haana basa mazita acharamba aripo asi mazita iwayo haana zvaanotipa angori mazita anenge achitofamba asi chine basa chii chine basa ndechekuti ini ndikararama muna Kristu ndobva ndarati imimi murarame muna Kristu mobva matora zita raKristu motanga kunzi imimi muKristu mwana wenyu obva anzi muKristu ndikamunina kamuzukuru kake onzi muKristu ndikamuzukuru nyina konzi muKristu. Vana ivavo vakaita bhandi remaKristu, nyangwe tikafa tine tariro yekuti vana ava vachasangana navo kumusoro kudenga. Ndizvo ndokunzi maKristu. Saka roedzerai vana venyu pane nzira yakanaka, vakure vachitya Mwari. Ndava Kristu. Movapa zvakanaka, movadzidzisa zvakanaka. Dzidziso yekutanga inobva kuvabereki. Zvino kana mubereki riri rima, anodzidzisa mwana chii? Hapana. Mubereki anoswera kumasese odzidzisa mwana kuti usamwe doro, zvingabude? Hazvibude. Machanzi ekuti chimwana ichi modoro ari very high. Asi kana mwana akakura mukereke yaMwari achiudzwa kuti ukatadzira Mwari unofa, itya Mwari, zvakati hazviite. Mwana iye akakura achiziva kuti iwe zvakanzi ukatadzira Mwari unofa, ukaita chakati Mwari akashatirwa unofa. Mwari iye anokura achitya Mwari, anokura achitya achiremekedza zvinhu zvaMwari achizvibata neutsvene wazvo. Kwete vana vanotsika kuita robhari muchechi. Pakaungana vanhu vakuna vari kutaura kunamata Mwari, vosvika vota robhari muchechi. Moti vana ivava vana vaMwari iva vanoti vana vana vaSatani. Ndikurova mudhudhudhu ndivhare kubva pa 1 kusvika pa 22. Munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nekutambudzika, unobuda seruva ndokuzosvava zvake. Unotizawo semumvuri, haagari nekusingapere. Munhu unofa, anokura, anosvava. Vasiyana nevaya vanoromba. Ukaona wakupinda ma100 years wakaromba upenyu, hazvisi zvaMwari izvozvo. Ndiwo vamwe maantikristu ati kurarama pakati pavo iwayo, nhume dzasatani dzatorarama pakati padzo. DaMwari haana taura kuti uchasvika 100, kwete. Mwari akataura kuti uchasvika 70, 75. Kana ukasimba uchapindawo 80, kaofoma 80, 80 chakadaro ikoko. Ha, izvo zviri right izvi kuna Mwari. Ukaona wakusvika 100, wakusvika 120, 140, wakaromba upenyu. Nhume dzasatani, maantikristu achechirarama pakati pavo, vakaromba upenyu. Mabasa avakaita kuti vave neupenyu iwoyo, vamwe vakaenda vakanochekeresa vanhu, vakanochekeresa navacheche, vakanobikwa mishonga, vakabata mishonga, muchingoti Mwari, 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 Mwari. Ha, Mwari ngaakudzwe. Hakuna Mwari akadaro. Ndakukudzai nhasi, munhu ngaafe nenguva yake, munhu ngaazorore nenguva yake. Kuona munhu akusvika ku100, hapana zvaMwari apo. Ngaareurure. Mwari akati munhu uyu areurure zvinhu zvake, azorore zvakanaka. Iye haasi kuda, abatirira pazvinhu zvake. Mwari ari kuti mwedzerei mamwe makore, areurure munhu ngaatendeuka asati afa mhani, mazuva ake apera. Anotoramba karanga kubatirira, ndireurure, hazviite, hazviite, kusvika kamunhu kakutakurwa mbara so, apfekedzwa mapambasi, gogo akuchengetedzwa mapambasi. Paunotenga mapambasi anana uyu, otenga namapambasi agogo. Paunotenga zvimadhami dhami zvemwana, otenga nechidhami chagogo. Paunoita meshi yemwana, obva ta meshi yagogo. Ndava kutange muchechi famba vakaiswa mubhara so, vakaromba makore avari kufa. Mwari ari kutaura kuti reurura uzorore, havadi, vanenge vakabatirira so, handireurure ini, handina zviniinazvo zvikuru. Reurura uzorore. Ko munotarira munhu wakadai nemeso enyu muchingotonga here? Ndianiko ungaburisa chinhu chakanaka pane chakaipa? Hakuna, asi Mwari chete. Kuti munhu akaromba upenyu akupinda mu100, arunzi reuro, haasi kuda, asi Mwari ada kupa mukana wekuti ashandure kuipa kwake kuite kwanhu kwakanaka, afe zvakanaka, agorangarirwawo nezuva iro. Iye anoramba akabatira pazvinhu zvake, asi Mwari ada kushandura zvakaipa zvake zvive zvakanaka, obva amuti reurura. Haadi kureurura, ada kuramba akabatira, ada kufa akaromba chete, kufa nezvinhu zvake. Mazuva ake zvaatarwa, mwedzi yake yakaverengwa nemi. Makamutarira mugano yaasingatenderwe kudarika, mugano yeupenyu yandataura, 70, 75, ndo mugano yakatarwa naMwari kuti munhu adarika apa. Asi ivo vakadarika nenharo, vakati aiwa kwete, zvenyu zvizvo ndezvimwe izvo, inoda kusvika ku100. Chaari kuda panyika chii? Chiiko chauri munyanyoda? Chiiko chauda kuita mu100 years chaukatadza kuita mu50? Ndangoramba uchiroya vanhu pano panyika, basa rekungoroya chete. Uchimuka usiku uchirikurudza nevana kuti varoye chete. Ndozvakuda kuramba uri pano panyika. Nhume yaSatani. Regai kumucherekedza azorore kusvikira apedza zuva rake somubatiri, nokuti kana muti uchinge watemwa kune tariro kuti uchabudazve, uye kuti davi rawo nyoro haringaperi. Kunyange mudzi wawo ukakwegura muvhu umu nehunde yawo ikafa pasi apa, kunyange zvakadaro uchabukira kana wanzwa kunhuhirira kwemvura ndokuburisa matawi somuti muduku. Saka kana wakwegura izvezvi mhanza yakugotsi uku wasvava iwewe wakura zvawaita izvi usina kuziva Jesu kuti ndiani, nguva unayo mukana uripo wekuti uzive Jesu, wekuti uye kuna Jesu iwe utendeukire kuna Jesu, unzwe shoko iri, shoko riri kubare patsva. Ndaa wakangounyana chete panyama, asi pamweya wakafa hakuna chinhu, irima. Unofanira kuti iwewe uchitendeukira ubarwe patsva, kuti nyange wakachembera kunze, mukati mugova nemucheche. Evhangeri yaMwari itange kuumbwa mauri. Saka ndau yekutendeuka iyi haisi kungoreva kuna vadiki chete, asi kune imi vakuru. Kuromba kwenyu kwamakaromba nako, huyai nako tikupise. Huyai nezvamuinazvo zvipiswa apa zvibviswe kwamuri. Tendeukirai kuna Mwari. Taa mazuva enyu makapfuura mutara wakatarwa naMwari, makapfuura nenharo. Zvino Mwari ada kuti chiuyai mushandire kwangu kutemberi, kwete kutebhanekeri yamuri kushandira, tebhanekeri yaSatani yepanyika panapa. Saka mune mukana zvamurimi mozononongedzera machembere ekwenyu kuti zvanzi muri mamuri varoyi imimi, zvanzi makwegura imimi, reurai zvinhu zvenyu mufe. Munotaura sevanhu vakuru. Munovati toda kuita chechi, toda kuita all night pano nemapostori, asi panoda kureururwa, totanga tareura zvatakatadzira Mwari tese, tiite chechi zvakanaka. Hazvina basa zvipi nezvipi, mutotoreurura zvese zvobva kwamuri, movareururidza nenzira yakangwara isina kunongedzera munhu. Ndaa munhu ukamunongedzera kuti muroyi haafi akatendeuka, ndaa wamunyadzisa. Asi akazoramba manje kureurura, oramba kureurura, obva waya kuti andinonamata, obva waya pakati pevanhu, machembere akagara mukona achiraririra kunge ari kuraririra nehope achinzwa shoko, ivo ari bhizi kudyisa vanhu nyama. Ipapo pa ipapo ndo patozobatana papo, tokuisa pachena, tokuyanika muchembere. Hakuna zvakadaro. Ngandimhanye naye ntenchivhara. Asi munhu unofa akaparara hake, zvirokwazvo munhu unorega kufema. Zvino uri kupiko? Munhu wese anoregedza kufema, munhu wese uchafa. Asi mweya haisi yose ichafa, kune mweya ichararama, kuita mweya ichafa. Mvura inopera pagungwa uye rwizi runopera nokupwa. Saizvozvo munhu unamata unovata pasi akasamukazve, havazomutizve, haazomukizve kusvika denga rapera, kusvika denga iri rapetwa sebhuku. Ndokuguma kwenyika, ende kuri kuuya. Hadzisi ngano, haazi mastories ana ekuti tashaya nyaya, kwete. Chakanyorwa mubhuku iri ndezvazvokwadi. Handizivi ndiri kutaura nyambo pano kuti muteerere muise malike panapa, kwete. Asi ndiri kutaura zvokwadi kuti nyika ino iri kunoguma, nyika ino ichapetwa sebhuku, and izvi is definite zviri kuitika sekubuda kunoita zuva richinonyura kumavirira uku, ndo zviri kuita nhau idzi dzakanyorwa mubhuku idzi dzichaitika, dziri kuitoitika. Vanhu havasi kufa here nhasi? Vanhu havasi kurwara here nhasi? Antikristu haasi pakati pedu here? Vanhu havasi kuponeswa here? Vendimi havasi kutaura ndimi here? Vaprofita havasi kuprofita here? Zvose izvi zviri kuitika. Ndata mazuva ekupedzesera. Tangomirira 666 pahuma dzenyu, 666 pamaoko enyu. Iyo yeyo ikatingouya tobva tatoziva kutoti varume nguva iye yaibva. Ndakubva panguva iyoyo pasara chinguva chidiki-diki nyika ipetwe. Takamirira munembo chaiswa pamaruoko rwenyu rwerudyi 666 roiswa panembo apa huma dzenyu pachaiswa 666. Asi zvakare Bhaibheri robva rataura richiti 666 uyu munhu. Saka nhau dzacho dzobva dzaita confusion. Asi chatinoziva isusu chokubatisisa shoko nokuti nyika ino yakunoguma. Ngatiziyei antikristu nemabasa ake, tibve pakuita zvakaipa tiite zvakanaka takamirira nguva. Ndaa zvimwe 666 yakauya kare, hatizive kuti yakaita sei. Ndaa kana ichiuya ichaya sechinhu chakanaka, sekuuya kwakaita macovid achinzi munhu wese ngaabaye vararame, ndo zvichaita 666 muchamhanya mega ikoko kunomira laini mega, muchaenda mega tautenge usina ichi muchatomhanya mega handi vamwe makatadza kukunda covid vaccine chaiyo makatadza kuikunda mukanzi hamuende kumabasa kana musina kubaiwa mukanobayiwa mukanzi hamutenge musina kubaiwa mukanobayiwa mukanzi hamufambe mukombi musina kubaiwa mukanobayiwa mukanzi hamukwire chitima musina kubaiwa mukanobayiwa mukanzi hamukwire ndege musina kubaiwa mukanobayiwa chete chino chichibvunza kuti pane vese vakabayiwa kiri kunzi 666 iyoyo vanganiko vasina munembo vachaponeswa vazadze chanza cheruoko rwamwari uyu avazadze chanza cheruoko rwamwari kana vanhu vachiita chipatapata kunobayiwa mavaccine ko 666 vachaita sei nda 666 ichauya sechinhu chakanaka sechinhu chichapa vanhu upenyu sechinhu chichapa vanhu zvakanaka nemari yemahara muda mari kaimi manzi nemari yemahara irimo imomo teya chiteyo woenda wega kunonyorwa na kunonyoresa pasi zita rako kubhuku yasatani nguva iyoyo ichasvika haiwa dai muchindivanza henyu pashiori muchindichengeta pakavanda kusvikira hasha dzenyu dzapfuura munditemere nguva yakatarwa yamakandirangarira nayo. Jobho autaura kuti tori nani dai ndafa zvangu pano panyika ndanozorora kuna baba. Ndaa nyika ino inhamo nematambudziko chete, hapana chakanaka panapa. Oti ah zvimwe rega ndiende kuDubai, rega ndiende kumaArabhu kuti munoshanda. Osvika ikoko kobva wanzi kubva wadamburwa musoro. Varipo vakadamburwa musoro maasugero atinoona achishanda akakandwa kubva ku 10th floor kusvika pasi. Nokuti anzi mutema obva wanoitwa sarura ganda ikoko obva wabva ikoko ta zvimwe ndikaenda kuamerica kuvarungu zvimwe zvichaita nani osvika ikoko kobva wanzi uri gudo iwewe uri gudo obva waita rimwe sarura ganda futi ikoko obva wati aya ndiye panga padhuze dhuze pasouth africa obva waya pasouth africa obva wapandukirwa newako ane ganda rakafanana nerako obva wanzi kwiri kwiri obva wadamburwa musoro zvinofobia izvi zvinofanira kuva zviratidzo kwamuri kuti nyika ino yakunoguma utsinye huchawanda muvanhu tsitsi dzichatiza dzichapera rudo chairwo ruchatonhora kuti tono marudzi achapandukira mamwe marudzi izvozvo hapana muzimbabwe kana anodiwa pasouth africa hamudiwe dai pasina kuti pane mutemo nehurumende dai makaurayiwa mese nevanhu ava havakudei varungu chaivo havakudei vanhu vatema mese makadaro hana basa kuti muri wekupi as long as uri mutema chete havatomboda kunzwa nezvenyu marudzi anopandikira mamwe marudzi zviri pachena saka iwo wakuda kuridzirwa pito here kuti uone kuti nyika ine yakunoguma nhasi izvezvi unongotaura kachirungu uchinoza noza wakamira nevarungu avakude one or two chete vanenge vachitaura newe muchiwirirana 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 asi kana yachikwana nguva chaiyo chaiyo haudiwe pakati pavo iwewe vhurai meso enyu muone pfungwa dzenyu dzingadzivandudzwe ve vanhu vane uchenjeri uchenjeri hwakaiswa mamuri nemweya muchena wamwari onai zvinhu zviri pachena izvi chakadhakwa chakadhakwa unofanira kuona chinhu chakadhakwa ichi kwete kuti hanzi nekuti ndapiwa mari saka zviri nani chii chiri nani ipapo kunzi uri gudo iwewe chii chiri nani ipapo munhu akakusika haana kusika uri gudo iwewe wakasikwa iwewe kubva kuna amai wako adhamu amai wako eva naadhamu baba wako ndo kwawakasikwa ikoko rudzi rwako iwewe poya kanga munhu vachiti iwewe hauzi munhu pane vamwe vanhu pachinyika chinechi ichi chinyika ichi chiri kutongwa nababa wake satani iye nasatani baba wake nenyika ineyi vari kuenda mumoto musatye vanhu musatye kuvaudza kuti inini handidi zvesaraganda pamberi pangu senge ini zvangu ndiri pano mufundisi ne anonditya vanofunza kuti munigeria vanobva vatya kurohwa kuti ai fesi munigeria chete fesi anokurova saka chiraganda chavo vanochiita sa vachiwise vachiunze pamberi pangu Ndokuti vanoziva kuti hondo yacho ikatanga ipere. Ana oga vaitirwe izvo. Ana oga munorovana svika zvanaka. Odedza polisi morohwa mese nepolisi yenyu. Chakadhakwa chakadhakwa. Izvezvi varungu ano varungu vakakumakai vanokuitirai utsinye. Vamwe venyu ava vane ganda rakafanana nerenyu vanokuitirai utsinye. Imimi pachenyu motadza kuitirana rudo moitirana futi utsinye. Izvezvi moitirana utsinye. Utsinye chaiwo chaiwo sikataure utsinye hukuru totanga neudiki. Udiki hwacho hwekuti imimi munotora vamwe venyu varume. Murume wake uyu wobva wamutora iwewe. Hauzi utsinye here uwo? Utsinye wazvokwadi. Iwewe nemunhu akuita saraganda nemunhu akuita xenophobia uku makatongofanana. Ukuisira murume muchetura. Muchetura urisira murume iwoyo. Iwewe nemunhu akuita xenophobia kuSouth Africa uku makafanana. You are murderers. Muri nhume dzaSatani. Hamuna rudo mamuri, rudo rwakashaikwa mamuri. Ayo mavara aya anoratidza mavara aSatani. Da mavara aSatani haana rudo, hapana chakanaka chakawanikwa maari. Naizvozvo iwe ukashaya rudo chete, hapana chakanaka chawanikwa mauri. Zvinoreva kuti iwewe naSatani same team, same WhatsApp group, muri matwins, mapatya chaiwo. Ibvai pakutadzira Mwari. Ndikati mhanye nayo ndingopedza nguva dzenyu madhata enyu asati apera. Ndoziva kuti mochengetera madhata kuti mozoona zvisina basa. Ndikati kusirei nguva yekuona zvisina basa zvenyu. Kati mhanye nayo. 14 mudhumeni ndichipedza. Kana munhu achinge afa ungararama here zvakare? Ndaimirira hangu mazuva ose ekutambudzika kwangu kusvikira kusunungurwa kwangu kuchisvika. Maizodana ini ndaikupindurai Mwari. Maishuwa basa remaoko enyu, asi zvino munoverenga nhambwe dzangu inini pandafamba. Hamuzonocherechedza chivi changu here? Kudarika kwangu kwakasungirwa muhombodo kukaita kakapasuru kezvivi zvangu zvamakasungira pasaidi nezvivi zvandinofamba nazvo ndakaisa pahomwe avo. Vakudhara vaifamba nechikwama chainzi hombodo, chikwama chacho yainzi homwe, homwe yacho kaiva kasaki kaiswa panapa, kasaki kakapiwa Judhasi Iskariyoti achinge atengesa Jesu, ndokahombodo ikako kakaiswa apa. Asi aka kauinako manje aka hakazi kemari kana sirivhera kana ndarama, asi ndeke zvivi zvako iwewe. Vamwe vane masaki mahombe kudai, vamwe vane tumasaki tudiki so ezvakaipa zvenyu zvamunofamba nazvo makasungirira zviuno zvenyu. Mwari achiona zvombodo zvevanhu zvakazara nokutadza. Bvunza ari pasi pavo kuti kako kahombodo kari kupi, maifundisi kenyu kari kupi? Amuna. Amen. Mwari ngaakudzwe kana zvakadaro. Tuhombodo ngatushaikwe pakati pavanhu. Tuhombodo twezvakaipa twezvivi vachichengeta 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 paipai pausingareurure paipe hombodo inoita ichikura ichiwedzera so kusvika munhu akufamba akarereka achiremerwa izvezvi rutivi dahombodo ndokwayakasungirirwa uku akufamba akarereka so zvivi zvichimuremedza pano panyika. Izvi zvinonzi zvombodo zvepamweya. Iwe hauzvioni, vamwe vari kuexpecta kuona kahomwe izvezvi. Ndezvepamweya. Pamweya unenge wakaenda kuchihombodo chakadai so chichikuremedza. Mwari otarisa mweya wako obva aona ah, uyu akaremerwa nehombodo hombe chaiyo. Kudarika kwangu kwakasungirirwa muhombodo, munosunga zvakaipa zvangu. Gomo kana richiwa, zvirokwazvo rinopukunyuka, uye dombo rinobviswa panzvimbo yaro, mvura inochera nyangwe mabwe. Kuyerera kwayo kunokukura nyangwe guruva renyika. Imi munoparadza tariro yemunhu. Tariro yauinayo iyi yokuti ndikaromba ndikanatsoromba ndikapedza dzinza ndogoita zimba rakanaka ndogoita zvakati nezimota rakadai so katariro kauinako ikakako mwari anokapedza nezuva one so anokurova neumwe urwere unorwara mari yake yegoramba kushanda kogoenda kumadhokta api zvogoramba kushanda sirivhera yakazara so ogoshaya pekuisa Mwari achiti mazuva ako apera, ndatara, ndaisa muganhu wako, aupfuuri apo. Nguva yako yakunosvika yokuti uchienda iwewe kunorongedzwa kumarinda uko. Ndaa ndozvawakafanira. Kana nguva yemunhu yatarwa, nguva iyoyo inosvika. Varipo vamunoona vasingararame upenyu hwakazara, inhau yokutadza nokuti hombodo dzenyu idzi dzinenge dzakura pamweya. Mwari akatarisa achiona hombodo ichiramba ichikura, ichiramba ichikura, ichiramba ichikura. Mwari anozongoti isai mutara, mazuva ake aganurwa atopfuura, ende mazuva awo yaupfuure. Saka unoona vanhu munhu anzi hamuna aiva nemari isingaite, asi akafa ari mudiki zvingaite, die too young, gone too soon. Monyaradzana nemashoko ekunyeperana. Gone too soon. Too soon ipiko? Munhu aitadzira Mwari munhu. Munhu uyu dai aita zvakanaka airarama mazuva uyu. Vabereki anga asingachengeti akachekeresa vabereki uyu akaita mari nazvo izvi. Saka too soon ipi? Too soon iyoyo totopembera vekudenga vari kutati zvanaka ndadai akaramba ari panyika aipedza vanhu panyika uyu. Munomukunda nekusingapere. Iye akapfuura hake, munoshandura chiso chake ndokumudzinga. Hakuna munhu ungarwe kaiti naro naMwari. Hakuna munhu ungarwe naMwari akakunda. Unotongokundwa nekusingapere. Bvunza Satani, anokuudza akakundwa nekusingapere. Chiso chako iwewe netariro yauinayo yayo kuti dai inini ndaita mari yakawanda, dai ndaunganidza vanhu vaMwari vakawanda, ndavabira mari, dai ndaroromba, ndarombera chiprofita, ndaprofita vanhu, ndaita mari. Tariro iyoyo Mwari achaipedza. Mazuva ako agamurwa. Ukaona uchiprofita nhema, uchiparidza nhema, ziva kuti mazuva ako aganurwa. Shoko iri nderazvokwadi, naizvozvo zvariri razvokwadi ratemwa rikatendwa kudenga, mazuva ako aganurwa. Vaprofiti vese venhema, vese nevanoprofita nhema nevanoparidza nhema nevanonyengera vana vaMwari vachiuraya tariro yevanhu vaMwari, mazuva enyu atarwa, maiswa pachiyero mukaonekwa makareruka. Mazuva enyu atarwa, nhasi anonzi nhasi. Ukazoona vakufa gone too soon, moziva kuti aiwa yakwana nguva iye. Venharo vaya vanobatirira vonoromba kuti vapfuure chete nenharo, muchavaona vachasvika 120 vaiswa mubhara vachipfekedzwa mapamba vachiramba kufa. Mwari ada kuti vareurure, varipo vakadaro. Vana vake vanokudzwa iye asingazivi, vanoderedzwa asi iye haoni zvichiitirwa vachiitirwa izvozvo. Asi kana ari iye, nyama yake inorwadziwa uko kuHadhesi uko, nyama yako ichange ichirwadziwa iriko. Mweya wake unochema mukati make nokusingapere. Mweya wako uinawo uyu nokuromba kwawakaita nokubata kwawakaita uku nezvakaipa sezvaunoita izvi, mweya wako uchanochema uko kuHadhesi. Vana vako ava vachaitirwa zvakanaka naMwari wawambofa wakazoona. Vakatedzera tsoka dzako vachaitirwa sezvauri kuitirwa iwewe. Zvawakaitira vamwe zvichaitirwawo pane vako vana vako vachatambura. Asi Mwari ndiMwari ari feya, haatonge mhosva dzevana ava pamhosva dzana madzibaba avo. Nguva iyoyo yakapfuura. Ndaa Ishe Kristu Jesu akauya pano panyika. Saka mwana wako iwewe, iwe wakaromba, iwe wakarombera upenyu, wakarombera chiprofita, ukarasa mweya yevanhu vaMwari, ukamhura Mwari wako, mweya uchanofa, wako mweya uchanotsva uri kuHadhesi uku, uchanotambura ikoko, mweya wako uchachema mauri nekusingaperi. Asi vana vako ava Mwari achavaitira zvakanaka, vakaitawo ivo zvakanaka, vakanzwa shoko iri voritenda, vorigamuchira shoko iri, votenda kuna Jesu, vogamuchira Jesu semuponesi wavo, saIshe wavo, sababa wavo, vachaponeswa vana vako. Vana vako vachaona zvakanaka zvaMwari, vana vako vachaona kubwinya kwaMwari nechiedza chaMwari vachachiona. Kuguma kwenyika kuchasvika, vana vako vakaponeswa. Uchavatarira iwe uchitsva uku, iwe vari kunzvimbo yakanaka saRazaro naJamfumi. Jamfumi wakati achitsva, Razaro ari kunzvimbo yakanaka. Jamfumi akaramba achitsva. Nezuva raakati, ndipeiwo donhwe remvura, tumire tumiraiwo Razaro angonotorwa nyangwe kakachigunwe kemvura adonhedzere nyangwe pahuro pangu apa, ndakwa ndiri kuri kupisa. Nezuva iroro donhwe asati rauya, achiri kungotsva. Ndozvichaita vamwe venyu. Ndinotaura mashoko aya ndichitange kuchikidzira, asi hakuzi kuchikidzira. Ndizvazvokwadi. This is life and death. yatotaura nezvayo. Zveshoko izvi, this is life and death, kurarama kana kusararama. Naizvozvo tinoritaura sezvokwadi, tichitaura nesimba rekumusoro kudenga raMwari, tichitaura seshoko riri kubva mukanwa maMwari richienda munzeve dzako. Tendeukai, hama dzako, ushe wekudenga unoswedera. Tendeukai, Mwari atiitire zvakanaka. Anzwa rekutanga nerekupedzesera, Mwari ngaave naye, Mwari ngaamuropafadze. Kukudzwa nokubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu, Jehovha, kubva zvino nekusingapere-pere. Ameni.